Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Hanzi nekuti mamwe mazuva unosangana nevamwe vadiki asi pali zvino zvosangana nevakuru. Hanzi ndakagara ndasanganidzana nevakuru baba handinotyawo zveshuwa. Zvakanaka muzukuru hapana chakaipa. Chekutanga ndoda kutaura kuti mushonga wako iwe unobata sei basa. Sati taenda pamberi. Basa remushonga uyu nderekuti ndinogadzira zvidhina zvepamoto. Inodzivirira vavengi varoyi. Ndova inodzivirira basa ririya. Ndinogaita zvokugadzirisa. Ndagadzirisa nezvandinogadzirisa nazo. Zvidhina so. Hanzi taura kuti unoita sei wozoita sei kuti zvinhu zvako zvikwanise. Hanzi toromwe mushonga unobatisa basa utaure mabatisiro aunoita basa mushonga wako iwewe. Hanzi iyo mzukuru Inoki ndiani? Ndini ndakatopa mwana wangu ari kumba uko kuti Inoki nekuti ndiye yangu zita Inoki. Cosmas ndiani? Cosmas mwana tanguranyu wepo uje kupasira Cosmas Seyo sina kupa Cosmas mshonga yoyu wewe. Akaramba. Akalamba? Akatandikwanise baba. Tanguranyu. Nekuda kwei. Sotso panopa iwepo wabwerera kuti pasireni pano. Pali zvinezviwo wakuno kuti upe sekuru. Inini ndanga ndichida kupira sekuru menda ida kuapira kuti inini handisi kushandisa sekuti sekuru ane mota. Une anosangana nazo.
zvakaita sezvandiri kuita izvi. Saka ndiyo panda ndichida kuvasalendera kuti sekuru chimboshandai. Maona kuti zviri kukufambirai. Aiwa, ini ndozokudza kuti sekuru chindipaiwo papa. Tangurani iwepo ufuna kupasireni pano ulipera utipasire vana wako. Hanzi seiwe ukuda kuti upe sekuru uchitadza kupa mwana wako wabereka iwe. Vana ndakavapa vanhu vanokuramba. Pamtorine mumwe wandakaudza kuti iwe kana uchienda kubhora wouye uchingodaiso. Apa pandiri kuita mupondo. Panoshanda ipapa ndichidaiso. Wongodaiso uchida. Unonotamba zvakanaka bhora. Asi akaramba sasa. Akangoita one day ndo pakaenda kusunuka. Akanoja musoja akavene wachi. Imwe akasvika wachi iyoyi. Izana. Akasvika ye mumba ndofasvika nekamari kake akati ndikudawo kuti ndimbonoina ukusirake. Abva azondiudza zvikati baba ndikati ari ndasvika paya pachinhu chenyu. Ndaleverera mari yangu ndikunowina. Ndobvaenda kupi? Bhawa. Asvika kubhawa uya ndoona ati wachi ndaja musoja. Akawina doro anga achitonipa ndichimwa ndakagara. Mushongo wako muzukuru unobata basa lechokwadi. Inde wachita bwino kuti wachita mtima wakwino kuti ukweredza ndipasira mankhwala ya mweya. Waita zvakanaka kuti waita moyo wakanaka kuti uwezondipa mushonga uyu. Soni pano kuti mankhwala ya mweya ndikhale ndikuyatambira niyatambira lini si yadapha munthu sokonopo. Asi inini mushonga uyu kuti ndikwanise kuutambira muzukuru handikwanise kukunyepera. Mushonga uyu wakasviba nekuti wakauraya munhu manje. Nambodi kuti adachita kupha na Jesu munthu adagwera usiku pamoyo pako iwepo kuminyona mankhwala ya mweya. Kwete kuti iwewe wakaita kuuraya munhu nebanga kana kunoponda munhu. Asi kuti iwewe pamba pako ndopasingatenderwi kuti muloyo akwanise kusvika pamba pako. Saka akasvika pamba pako ubva alowa nemushonga wako ndokutofa kwaakaita. Izvo amen. Zvimwe zvone ndizvozvo kuti hazvisi. Ndizvozvo. Soni pano nzokolo. Asi inini muzukuru mankhwala yako iwepo kuti ndikhale ndikutenga mankhwala yako iwepo. Ndinchita lini si mankhwala yako ilibekeipa iwepo. Inini kuti ndikwanise kutora mushonga wako iwewe hazviite. Nekuti iwe mushonga wako hauna kuipa. Si munthu umwe adamanyana mankhwala ya mweya. Nekuti munhu yakalowa nemushonga uyu. Ndikupeza adalamutsa abale wake usiku na usiku kukwera kokona chifuna kuti ndipano ndimuthandize ndipano ndikhalibe. Ndikuona akamutsa hama dzake neusiku achida kuti auye kuno panguva yakalowa nemushonga ada kuti auye kuno kabatsirwa nasekuru chamunowa. Akakwanisa kumutsa hama dzake achida kuti auye kuno asi munhu angatolowa kudhara nemushonga. Oda akafika ini pano ndigere akathandizika lini si munthu wakhala uminyoka. Kana dai anga akasvika panapa sekuru valipo kuri kwekuti akasvika panapa sekuru valipo anga asingabatsirike nekuti angatolowa kudhara. Sindakakhala ndikupeza nambodi munthu umwe basi adakhala adamenyana mankhwala ya mweya. Ndakagara ndichitarisa kudai hasi munhu uyeyo wokutanga patori nevamwe. Ndiya zimwezo pana anangu adaferesere kumusengeze kumweko anangu kulewa tikolera anangu kulewa takiwa mankhwala mumadzi mwemu. Musi woyo wakauraya ukawafa munhu akauya kuno kuyeyu. Musi woyo pane vamwe wakafa kuna musengezi vamwe vachinzi vaisirwa mushonga vamwe vachinzi vanomvula. Ndikunama ndikunemere. Ndikunyepa here kana kuti handisi. Chokwadi. Zvachaitika chatidini. Zvakaitika chokwadi. Zvakaitika. Anjiwe mzukuru. Nkhani yako imwe inja bwino mayi. Anya yako iyi yakanaka zvakanyanya. Pamwepo so pana nkhani nangu ndikupeza pana munthu mnangu andaphata pamana adabwera adapasirwa na wewe. Anzi ndikuona pane munhu umwe akauya panapo ndakabata akapiwa newe. Munthu umweyo ambachokera masvingo mvidoli mwe.
Azi muneno vakumashingo muzvitori. Udambasira udapita pakonza pomwe paje wepo. Azi wakwamba wakaina ugadzira pamba pake iwewe. Yamba kujerewa nsima kalapika nsima kweza nsima palibe pomwe. Akazogala kuchirwa sadza kana abika sadza chona sadza amuchisina mumba. Kuikashuka mumuye kupeza shuka mulibe. Akazashuga mumba wana shuga mumba amuna. Nsene da kala kugura da kujiwa nsena peza zilipo jesera. Ani zvese zvaanoona zvese zvatenga zvese anoona zvese zvanenge samba zvinobva jiwa. Tanguranyi ndakora matuniko. Ani sei zvakafamba kudaro? Idzo imhiko dzandakamuudza nekuti nguva yatinenge tichigadzira panenge pasina munhu akapfeka. Saka iye akatopfeka mini brief. Ini ndakazozviona kuti ndakupedzisira kuti izvi zvipi zvawakuita izvi. Zvakupfeka mini brief. Zvanga zingafani kuti uite izvi. Saka kana yakazosanduka kuti izosvika ipapo inyaya yekuti iye akaponzera. Kana tichinge tichifamba nelaini tongofamba nelaini. Zvino iye kana akati inini ndiri kumuudza kuti atikurure mbatya tigadzire musha. Nekuti ndakamuudza kuti ko unokwanisa here ugadzire madzimai vakombetu nekuti panogadzirwa mukadzi nemurume uchigadzira musha. Panokwanisa here kuti ugadzire? Iye akati madzimai angu dodonika. Saka ndokubatsira inini ati Saka ndakamubatsira. Kumubatsira kwake iye akanditevera. Takugadzira musha. Ari kunditevera mashure. Patakati topedzesera apa ndipo ndakaona kwedu wakapfeka bhurugwa futi. Ati ndikati handidzokorora kugadzira kechitu. Ndakutoenda. Ndozvakaita. Mwe munzukuru. Andina muzukuru. Ndakhala ndikuyang'ana mdende mwemu muna maluzi mazinji mwemu. Ani ndagara chitarisa mudende mune marudzi akawanda. Luzi muliribe mwemu. Aza amuna rudzi risimo umu. Nsinagere mwemu. Ani marudzi ese alimo. Ndizvozvo. Mwezi nzukuru. Andizvo zvere muzukuru. Ndizvozvo sekuru. Yopo bora basirwa mankwala ya mweya udawusajijani. Anzoba wapo shonga wahodza kuti sei. Mushonga upa ndakaupiwa inini handina kuita kutsvaka, ndakanditsvakira atezvara vangu kuti anogadzira pamusha. Saka munhu akandipa akandiudza kuti iwe torera futi usanovapa. Pane basa apa uchapajira kana kupfuma apa. Saka ini kupfuma kwacho manje ndikuona kandatadza manje. Ndoita sei? Nekuti zvakandiudza akati kupfuma kwako ndekwokuti iwewe unotomira kutoona kuti vanhu vari kupondana vavo. Pane mushonga umutsangozi. Kamuti kaka. Mukareverera apa. Hama yangu yakafa zvisina tsarungano panapa. Mukukatora mukati pakuwa payapwa. Kosi. Pakusimuka mweya wemunhu uya ari pasi apa. Uchiuya nemudhaka ukazongosvika apa. Yatanga ngozi. Ndiyo mamiriro ekamuti aka. Ndindo mwewe ndikupeza udanuna mafuta pamwe pa chani chochitika pamwe. Ani ndikuona mudende ukanuna mafuta chii chiri kuitika? Mudende unomwa oili. So sekuru ndiri kutokumbira. Nekuti apa pandashandisa apa. Zviripo ndezvekuti oili yacho iri kuita seri kurasikira. Chuma ichi chinoda kuti nditogadzirisa. Nekuti ndakangogadzira emergency. Oili iri umu. Ndiyo irimo. Mpatale chitula jana. Ani ndinobata basa rei. Oili jana ndikupeza majiwa kamwe. Ani ndikuona rinojiwa kai. Oili rumu ndikuona inojiwa kai. Inojiwa nechitechi iyo irimo mu. Najana nambodi kula. Asi andikazvizive kuti nambodi zvenga kanzukuru. Iwepo kika oilo. Izvo zvacho imana nijana. Hanzi nechiyo chete zvokutenda muzukuru yonesa oili kupera inopera nechii. Ivo varidzi vakaisa imomo kuti vaite mhiko iyi. Ndiyo vanopedza oili iyo. Ndiyo yavanenge vachidya. Ndiyo nijana. Inojiwa nei? Oili inojiwa naivava vari mukati umu. Mukabata handiti munonzwa heavy.
Ani makabata. La musi pangana nzuri. Yupo la musi pangana. Ombi pangana. Ansimza bashima tunzi. Yeah. Aye, video. Mumbu bata. Mnachani ngati mzukuru leo chadidi. Azi mnechi mzukuru mkati mtaula chokwadi. Sekulu inini kupiwa kwa ndakaita nakudziwa chokwadi chaka kuti ndiudziwe kuti mune chakati. Chandakangodziwa ndakangodziwa kuti ichi chino chakaka no akakandiri kukupa aka. Kane rudziwe vanhu vose vari panyika pasi. Ndoza ndakaudziwa. Ndikati akati usaisa pe ropa please. Ukaisa ropa unoparara. Ende usapwanya. Kana ona wakura sira mwana wako. Sapa kula kwa ndakaita kosi kutenderera vanhu vangu vari kuramba. Ndio pandansi da upasekulu. Makachipowana lini? Icha nakachitoshe kutenga. Makatenga kunani? Kushurugwi kune vamwe mudhara vainzi Asquare. Vakaenda kuMalawi. Vakati ichi chakabva kuMalawi nendege. Achina kuuya nepapa paZambezi. Achiyambuke Zambezi. Okay. Saka yopa wakati taya basa. Indatumiwa na atezwara kuti enda unotsvaka vanhu vanotigadzirise musha wanyanya. Ndaenda ini kushurugwi uko ndonotsvaka vanhu. Ndokunowana munhu musawira wangu akati ndinazvo zvakasiyiwa nababa. Vakaenda kuMalawi. Vakati wewe kana anoda 3,500. Yes. Iri amari Oya kuta imadhora mashereni. Ndakaibvisa ini. Ndandiripa package yeSmasco. Yes, mask. Then 17,000. In blah 3,500 in Saka munhu yakandiudza kuti waona baba vakasiya vakati handidzokere nacho nemundege futi ichi chinhu chinosara munhu iwe munhu anochida ndakadhumira mwana wake munhu anochida 3,500 ini bwa mari yayi ndobva ndiudza maisikati ichi chinhu ichi chandiri kukupa ichi chakasiyiwa nababa ichi isu munomu taichijira handi unoona zvandiri ndikati ndiri kuona akati aichijira akaine upfumi hwekuti makanyatsoyemurawo aiwa anga ndika upfumi asari pamaini okay saka ndobva nditi iwewe pauni kutora chinhu ichi ukaenda ukosapate zara vako ndiri kukuudzira futi ndo adzimai venyu ava ndo adzimai vangu ndo baba vacho vanga vakutumai aiwa ava nevamwe ava ndevamwe alright saka ini ndasvika kumusha pandakabva kushurugwi ndikasvika kumusha ndika handigwanise kuti ndibate zara uya munhu ataura handiudza mateero ndakatanga kuteya pamba pambuya ipapo ndobva ndateyateya yati ndobva uya mwana wasabhuku unokwira mudaka kuti abe chibake mwana wendobva arohwa miromo yakaita so iyi miromo iyi makamboona vanhu vanobhenda mino akarohwa miromo ikabhenda wakati right nefesi yose kubhenda akati inini manje ndokunzwa nevanhu kuti kwanzi pane mwana wasabhuku yakwaya akarohwa kumba kwenyu ndikati muudzei ngauye kumba ichi ndinonunura ngauye kumba kana akauya kumba toona togadzirisa akanyara kuuya kumba ndobvafa pakafa paya ndakatora aka pachinofusiriwa ndakatora aka ndosvika pagowa paya apa ndinavo aya tirifusira ndikati mose munoroya muno munotevera iyeyo ndobva ndakati ipapa tiri kumufusira vanhu vachitoona aiwa handiti pakufusira vanhu paya tinogara pashoma shoma paya vanhu vanga vasingaoni ndobva ndakangoti ndokunyara vanhu vakakutumuka vairoya wose unzwa apa achiti kwai muwatuto mvura ichapinda pako pakazouya mwe mudhara inzi toro zvikanzi iwe ndiuda kuti pedza munewe mbwidiwe
akada kundirowa vanhu ndobva batai ndobva tasiyana nazo. Saka aiwa kutaura inini kana pandanga ndichida kuapa sekuru ndakaudzwa sekuru kuti sekuru kana mukatora imi bota mugadzirisa mumba kwangu nekuti ndinenge ndapfekenura. Saka chakupa here upfumi sekutaura kwanga kakaitwa ni munhu akakupa. Achina kundipa upfumi nekuda kuti ndashaya kuti ndoenda kupi. Ndiri musha. Mari andina. Kuti ndiende kwandinozivika mafuta andikwanisi. Saka pandaona sekuru ando pandakati inini beta ndimbochisendera kwa sekuru. Vakachijirawo sekuru kabanga azondichovera kumberi. Ndaiwa. Ndambojirawo apa machimbo ichova nebaba. Saka mari makore mangani chini? Ndakaitwa 92. Saka muna muchijikira kubva 92 kusvika 92. Ndakachijira ndichiri uku. Saka kwa mabanzi. Mamwe mabasa achiniita. Ndanzwa mushoro kuti chakarova mwana waSapo nekuzopedza varoi. Mamwe makastoma enyu aiuya maivaitira basa richini. Makastoma vamwe kana vamwe vachita sevanohwara so. Ndinombotora aka. Ndoda iso. Ndoisa mvura. Munzwa chini, unzwa chakati. Ngoji mwai. Vamwe vanombolibhana chaiko kulibhana. Vanombouya kumbe. Ndoda iso. Imwai. Hama yava ndozviziva zvino kuti ndezva ndimboita. Kuti baba vanorapa. Kurapa kwangu ndikoko. Mvura yacho inenge yakati njee, haikuona kuti munopinda mushonga. Ndiyo zvandakaudziwa 1 kuti chinorapa. 2 chinouraya varoi. Varoi ava pane 2 kinds yekuuraya kwacho. Pane zvidhina, pane maeggs, mazai. Mazai atinototora futi, tocherera pakona, upfu ndiyo waya. Tocherera pakona. Totora zai toisa pasi, totora aka, tokati pazai paya ndi. Tofusira, toisa upfu, tonosvika pakona. Toisa zai, toisa upfu, toisa aka, tovhara, toenda so, tapedza zvose torara. Muvengi uyu akauya akasvika apa, pane line yeupfu wandakaisa waya iyi. Vamwe anotoona anotoudzana kuti iwe pane waya kuti tisapinda apa. Vamwe anoita nharo kuti atipinde. Anoona anorova zvibayo manje. Aka kanorova zvibayo. Yesai. Inorova zvibayo. Zvibayo kana muiti zvibayo zvemudumbu zvezvo. Mabayo. Saka andipa kumutsa mufi mati ingozi futi kai. Ngozi tinodai. Wafa hamai. Right. Imimi ndinokupai aka. Morevera zvamuda kuti muite pai paguva. Pamunoda pamaviga munhu paya. Munongosvika panapa. Saizvo zvatiri. Bururu wangu anafa zvakanaka so kudai. Amuvhure ipapa. Mapedza so musika. Motora kamuti akamusvika paguva. Munobaira. Paguva paya handiti vakafusira kana ivo vakabva kudhara vaya. Mwana bururu wenyu akafa kare. Nekuti mukati muyanofema. Kamutaka. Makarova kamutaka kakapinda pasi. Mofusira. Akupere 3 years kana 2 years kana kabanga 6 months. Ngozi inenge yanyuka. Mweya wake uya wemunhu uya akafa uya ukangonosvika pane kaka. Zvatapa. Yaongozi. Vamwe vanotemana. Vamapanzuro makatotemana. Mavapa. Ndavapa. Yobo kumuli kwambo choko vantu vakakhala wafika wepo mbakhala idamanta leo. Hanzi kumusha kwawabva iwewe vanhu kana wasvika iwewe Wachoka iwepo. Kumusha kwawakabva iwewe kana wakasvika so vanhu vanotya kayo. Kana vachitya neno handisi shumba. Kasha ndimobuda vapa. Chakwena ndikore. Saka manzi kamuna kupiwa pasuri. Zvimwebve inde kuchita bwino achita bwino. Si mankhwala yamwewa yalibe kuipa yalibe ufiti.
Anzi izvozvo kuita aita zvakanaka nekuti mushongawo hauna kuipa hauna uroyi. Mankhwala yamba pafiti. Mushonga unouraya varoyi. Imweyo kuti agwere umweyo pana fiti nango yadamenya umweyo kumweko idabwera popano chifereseri popano. Anzi yeye kuti auye kuno kune pane muloyi wakarova ikoku muloyi weye akabva ikoku ndobva akazofira pano. Vantu kuri vadhundu zvizinji kuri vadhundu zvizinji nepano kuri vati nambode kuri vadhundu zvizinji regerani nepano ndikonze mupeze pazvidachokera zvimwezvi. Anzi vandobva takataura zvakawanda sekundobva taiwa regai inini ndigadzire muone pazvakabvira izvi. Umweyo anadzabwera eka kureva kuti ini pano tiwo ndina chintu chibwechi chidamenya bhodha supanopa si kuti ndikhale nacho supanopa ndikufuna kuti ndikhale nacho. Uyu ndobaba ega kuti aiwa sekuru inde chinhu chakarova anonzi bhodha sakuti ndigare nacho chinhu ichi aiwa ava sekuru hatikwanise bali kugara nacho. Nepano ndinoda musatibwera sini pano ndingadziva kale kuti pano ndinde ndagonza tagwere umweyo. Hanzi ndakazomuti huya nokuti ndayanaziva kuti inini ndindakanga ndagadzira kale. Hanzi onyesa kupanza zvakanaka. Vatide kuipa kuti pasira kwakafuna kuchita zvakari zvabwino zvimwecho. So pamwe pabvaipira kuti chimwecho china gazi nepano matari ndibafuna lini gazi. Hanzi hapana chakaipa kundipa wangaita hayo zvakanaka. Asi manje apa zvenya kuti ichi manje ndecheropa saka sekuru havadi zveropa. Yopo nzikolo. Pambakhala naye umweyo aribe kukuza kuti ndambode kuchipata ukakhala uri mwezi. Hanzi iyo mzukuru wakagara naye uyu anabvira kuudza here kuti usachibate kana uri kumwedzi. Adakuza? Hanzi akakuza chimwechi chimbachitirani chimbafunikana kuchitirani ndani. Hanzi akakuza chinoda kuitawo sei nekuitawo sei. Vakanditi ichi chinhu chinoda kuchengetwa. Kana mai aenda kubonde amusvike muchibata. Uye kana ana mai kana tiri kunguva atifanire kubata. Ndo mashoko avakandita. Chabwino nzikolo. Hanzi zvakanaka mzukuru. Chintu chimwechi ateiwepo chakukuyambo basi. Hanzi chinhu ichochi kana iwewe chakuchengetawo futi. Si wepo kakhala uri paulendo umweyo palibe mkazi nango ankhala kugona naye umweyo. Hanzi ukona iwe kana uri parwendo uyu hapana mumukadzi wanowanza kulala naye. Adambayezera kuza akazi nango akazi wensena adakhala adabwera pamweyo pako yepo adabwerera pansuwo adakangira kuti ankati. Ndofika pansuwo kubwerera. Hanzi akatodza mukadzi akatama pako vakasvika pamba ndokubva havana kukwanisa kupinda vadzokera pamusiwo. Aiwa. Kutenda sekuru. Kuna mezi nongengone. Hanzi kunyepera inoki kanti kwete. Ndichokwadi. Chani chimbachitika panthango kuti iwepo ukafuna kugezera adakazi abwere pamweyo. Hanzi chinoitika iwe kana towaidza kuti vakadzi vauye pamba. Kugona nawo chani chimbachitika. Kuti ulale nawo chii chinoitika kwauri. Ndivava sekuru nekuti vanenge vari mumba ndivanaudzola. Ndidzokaia kusimba kwenyu kuno. Saka naiva Inoki ndoda kubvunza. Ngatiti indauya inini hama yedu yakafa nditi yakapondwa toda kumutsa ngozi. Ngozi iya yozomuka yotanga kutaura handiti kune vanhu toti vakaponda. Kana yozonoripa munozosunungura here munoita sei ipapo? Hapana kusunungura imimi varidzi ndimi unonoripisa kana maripisa vanhu ivavo. Kusunungura ngozi. Ngozi haisununguriwi. Ikaira yaripwa. Kana ikatoripwa haisununguriwi. Inoramba ichirwisa cheteko. Munopera mose. Eka. Udzi wenyu. Ndikuti taripa. Zvinenge zvapera ka. Haticharamba tichifaka. Kana kuti haicharamba ichitirwisa ka. Kana mapera? Kwaicharwisa wapi futi? Aiwa. Kana tabhadhara. Kana mabhadhara? Charipa ngozi. Munotoda kuti mutoenda paguva ipo paya kunobvisaka. Kuti kakashaya. Mukakashaya kaora basi hapachisina. Akachazoramba kachindirwisa vanhu. Aiwa. Zvinenge zvangomira zvakadaro ivo vanenge vafa ndivavo. Saka pane varoyi here vamakambosunungurawo imimi kudzimba dzamakanoteya vobva vabatwa varoyi. Makazombovasunungura kana kuti mabiro? Ndakasunungura. Kusunungura ndosunungura kavaroyi kana ndikavaroha. Ndikavaroha kuti ndavaroha akauya akataura akati ndakarohwa pano pamba penyu. Ndinosunungura. Munosunungura sei manje? Chandoita manje ndinotora ichi ndotora mvura ndoisa mudishi. Kana ndikaisa mudishi ndinotora ichi ndochigadzika mudishi muya. Right. Ndozotora mutsvairo ndonyika mumvura muya mudishi. Ndinozomusasa munhu uya mvura iya. Anotosheka so.
Saka taura kuti zvapera zvapera. Saka makatodzanei kuita mari nechini? Ndipo pane mubvunzo wangu. ndiri kuudzai kuti inini uku kwandakagara uku Kupi? kwamene Ndikupi kwamene? kulondini muzalabani Eh. kwandakagara kana pandakatora amai ava ndakashaya kuti ndotangira papi Munoudza kanu. nekuti amai ava Eh. ndakavaudza ndichiti amai bheta timborana chinhu amai ava akati ichi ndechii kwete inini Saka mai ndipo akaita kuti saka manje pakuona kuti inini ichi chinhu chinoraniwa mukadzi nemurume kana takuchishana Alright. kuti ndivagume zvose vakaramba Si pakurodza paribe mfiti kuroza mamuna basi mfiti kuroza imbaroza mamuna vangazi. Hanzi muroyi wekuroya aloyi murume chete muroyi anoloya murume nemukadzi ndizvozvo Muyamba muamvirana. amutanga manzwisisana Singazi wako yekudakara na tawira tumwedzo zivona kuti zvakara zvekukwata makona ngeno. Singazi wako adachita mantha yo. anda mukadzi wako dai akadaira izvozvo dai ndikufambira zvakanaka saka mukadzi wako akatya saka kuchengwa akaita ndiobva tagara ndakaona kuti ini panapa ndinongogara Iwe panzikolo kunatopita kutsogolo. Pandikupedza pana profiti azinji adabwera chifuna zichosa zvimwezvi. Nanyabeza adafuna kubwera zichosa zvimwezvi. Tanguranya adazvigangira zvimwezvi. Anangu adabwerera pansuwo adazvigangira zvipedza zvimwezvi tanguranya. hanzowana muzukuru kune maprofita akauya ada kuchibvisa izvi vakakundikana kuchibvisa kozi akanga dzakauya dzakakundikana kuchibvisa vamwe vatodzokera padhoo chii aiwa mushandiro wazidi Zinangu nyumba zinsene zidachosewa kwako yopo tanguranya zidachosewa. hanzi dzimwe dzimba dzese mumisha ise akabviswa asi kuchava usina kubviswa izvi ndakavaudza kuti imimi izvi mukazvida kuti ndimubvise inini handikwanisi kuti ndibvise kunolasa imimi takurai munolasa kana mune shungu bhusta akaramba ndikamuudza kuti ndiri muroyi here akati ai ndikati saka iwewe chawarwisa kwandiri chii akati mhiko yako ichaja vanhu ndikati haije vanhu inoja weki sei uchiti inoja vanhu saka ndopatakanetsana ipapo ndikati imimi itai zvenyu ndoita zvangu saka bhusta kusvikira akafamba mudzimba kusvika padhuze nepaimba pangu akauya nevanhu hopo achiti kwanzi tudobvisi chiri apa aiwa sekuru vanenge vari kukumba akatenderera ndobva apinda moti ndobva aenda ava ndi sekuru Adazvigangira zvimwezvi. akazvitadzirira kati ini ndinotoaomberera ndotosvika panguva yekuaomberera sekuru maita basi mandiraramisa handiraramisa makawanda vanhu vamonenge achiuya achida kundiponda Sauponderwe manje. kungoipirwa neni ndakuponda kundoita mosaii Iwe panzikolo. hanzi iwo muzukuru Chimwechi chakakhala muntu akakhala bwera amenyewa pamuli pako iwepo undidziwa ndidziwa. munhu akauya pamba pako akalowa kuti alowa nezvinhu zvako unozviziva here kati auzvizivi ndinozoziva kana akuhwara nekuti izvi hazvirovere ipapo kufira ipapo kana akuhwara ndo pandozoziva kuti ava ndakavalowa Boda padamenyewa udadziwa uri. bhodha paakalowa kwazviziva uyo akarohwa nemhepo kana ina ndakuziva uyo akarohwa nemhepo haana kurohwa nematsigiro angu aya akarohwa nemhepo nekuti ichinogara mba amene pakakona kakapinda mba imomo ndopavasangana nemhepo iyo akamurohwa Adamenyewa mpepo muli mwako. akalowa nemhepo mukati memusha crossfire mukati memusha Watopechakipa nzikolo. Siwe panzikolo. sekuru hapana chakaipa muzukuru nekuti iwewe haumuke kunoloya munhu Iwe ponzva pamuli pako. iwewe ndezvepamba pako zvakatsigira pamba pako iwewe Ukamba muntu akufuna zvitenga zvimwe zvankara afuna zvipatisa chito afuna rini kuti ndishokere zvimwe. wakanzwa munhu anenge achida kuzvitora zvinhu izvi
anozvibatisa basa asingazvipisi. Wapanza zvakanaka? Nekuti hazvina kuipa zvinhu zvaunoona tichibata panapa tichipisa zvezvo zvinhu zvakaipa. Wapanza zvakanaka? Kana vana vako iwewe ngavarege kutya chinhu ichi. Zvekuti mese munopera kufa ichi muchisiya chiripo ichi. Pawakapiwa iwe hauna kuziva izvozvo. Ndakaudziwa vana vakaramba ndio saka ndanga ndada kuti ndipere sekuru. Handiri kuudza kudakwira profiti azinji kudakwira nyabeza azinji tangu renyu kulibe kufuna kwa pasira chifuna pasira ndibana. Kwakauya profita vakawanda kwakauya n'anga dzakawanda se usina kufunga pfungwa dzekuda kuvapa wazofunga pfungwa dzekuda kupa sekuru chamunowa. zvanga zvichirambana nekuti ndaiona sevanga vachiita sevada kundirwisa. Hakusi kuti vanga vachida kuti vadire. Vari kuuya vachida kuti vandiite sekundipamba. Asi kundipamba kwacho manyewo havachioni kuti chiri papi. Panyama yacho ivo vanozoona maprofita chichi. Kuti vatore haindiri. Ndikasvika kuti aiwa vasiyana inavo. Maprofita kana ing'anga. Hapana chadzinoona panapa. Vandikasvika ngodzimira. Ndaomberera apa. Saka sekuru kazhinji chandiri kuda chaicho manje. Sekuru ndiri kuda kuti ava sekuru ndio vari kusangana nevanhu. Vanoshanda nechi. Saka sekuru ndoda kubatana nawo. Kuti ndabatana na sekuru ende vambondisimbisa pamwe pandiri kupotsa mbicha. Nekuti palipo pamwe pokuti ati kana ukaita kuti ati ndiri shasha hakusi shasha. Asi kune dzimwe shasha. Kumva kwangu uko sendati ndikuita sekuti ndikatora ichi chinhu ichi ndikapa sekuru kumba ndapfeka nuliwo. Ngawanditsigire. So ichi pakuti ndiri kudzokera nacho. Ngawanditsigire futi kudarika pane chichi nekuti ichi hachisi kunditsigira inimba yangu handisogadzira. Kunditsigira kwechichi nekunditsigira kuchaita sekuru kuchasiyana. Muchachanditsigira zvepanyama. Chabwino nzukuru. Zvakanaka muzukuru. Fiti zimbakara mwoyo wako iwepo zakafuna kuramuka umbazipeza nzipeza nini. Varoi vanogara muvillage mamunogara vakada kumuka unovaona kana kuti havaoni? Handivaoni asi kuziva ndomuziva. Unoziva? Unovaziva? Asi kuvaona usiku handioni. Unowadziva iwe kumukhala kwazalini. Unowaziva sei iwe usingazivi? Mulonyi. Kumutaisa kuvera so. Kana panapa ndiyakusecha inini kusecha ine madza yangu inotoziva kuti hauyu. Asi chimbondisecha ika. Chimbondisecha ika. Hamusi mulonyi. Mwanangu uchita mantha. Asi mantha. Haiwa. Yopo mbazadano tumwe fiti kumwe. Iwe unoziva sei kuti uyu muloi watasi? Mantha yangu inotaura. Alright. Ini kana ndikaenda mushatini pandaifamba nevangu mushatini uko. Aitungamidza inini ndikaudza kuti uko kwakaipa uko. Ende nekuku ndokwataenda nako. Taisangana neshumba ndichivaudza kuti watiende uko. Tosangana neshumba. Ukoko kwakafa vanhu vayatua. Kwakafa wani akalalama kumsengezi. Nanchifamba nawo mushatini. Vanhu vari umu vazhinji vandoti varoi. Vamwe vanouya. Vanotondiudza kuti ende totsvaka mishonga. Kupi kushatini lebadza. Ini mai ndinoramba mai ndoti handisi n'anga ine kuti ndinotsvaka mishonga. Aiwa imi munogona. Muri n'anga ndovaudza kuti handino. Ini ndovambobvunza munhu kuita chinhu chakadai so ichi apa ari kuti handisi muroi. Handi ndiye atova muroi mukuru here. Uyo ari kubata varoi. Hapana uroi apa. Uyo anobata varoi. Haasi muroi asi anobata. Adatenga mankwara yamweya.
alibe kuchoka kupana mwe adachokera Malawi mwe akatola mushonga uwo hauna kubva panapo wakabva kuMalawi kukwera na Nzulu wakauya nendege si kufuna kubwerera nawo Malawi upita na bariko limbita line madzi linkhala kuima akada kuti adzoke nawo kuMalawi izvezvi mushongo achipinda mubhoti aliyambuke mvura ndikunamisa Nzulu ndikukunyepera kuti chimbita madzi chimbita line taura chokwadi kuti chinopinda mumvura here kana kuti achiyambuka anotokuudza pakati napakati paZambezi inotomira bhoti ndi anoti vane mishonga kana imvura unotochikanda mvura iyi chubwa ndeyekuti bhoti yakufamba manje saka kana wachikanda mvura achidzove neprobhlemu newe here muri dzakanda mvura chinoita problemu wakanda mvura zvakuperera ipapo kumvura inoyerawo futi si pamwepo chakakhala chaponyerwa madzi akafika kumuya nkhala chipeza chiri mumuyi kana ipapapa chakangoti chamwaiwa mvura ipapapa chakaponyerwa madzi chakakandiwa mumvura imomo muna Zambezi momo achisvika kumba anochiona chako kumba amene uzvinenge zvaitika kana ukachiwana chiriko ungachitiza ndechako takula waisapa chabwino Nzukulu nkhani yako yakwera nayo chabwino aiwa zvakanaka muzukuru nyaya yako yauya nayo yakanaka zvinango zvinthu ndimatenga inde ndichishoka zvimwe ndikushokere iwepo nikhala ndichita ngati ndikuchita njiri kuna iwepo zvimwe zvinhu zveuloyi valoyi vanoshanduka vaya ndinobata ndichipisa asi izvi zvinhu izvi hazvina uloyi hwekuti iwe kumuka unomutsa munhu saka izvi zvakadzivirira iwewe gara nazvo zvinhu zvako si munthu akakhala kure weka pamunyumba kwako mwepo ulibe kudzonga munthu adzonga weka nekuti iwewe hauna kumba kwomunhu kwaunoenda asi munhu akauya pamba pako akasvika pamba pako iye ndeyakukudena pamuri pamunthu powakonza iwepo munthu akakhala bwera pamwepo fiti nkhala kudzonga weka kana ukagadzira pamba peumwe munhu muloyi akazouyawo pamba ipapo akalohwa kumusha kwawagadzira ikoko muloyi azvikuwadza ega nekuti hausiriwe iwe ungonogadzira kunososera gadheni andi kuti mombe dzisadye zvirimwa zvarimwa tozikuza seko zvinodzvire zvomangisa nyumba zvinodzvire chinango ndopedza zvinayi chinango apa mumba zvikonzesa chani hanzi izvo zviye zvamunosungisa pamba izvo zviye ndikuona zviri fomu chikugadzira chimwe apa munozvigadzira sei zviya zvatinoita manje handiti chinenge musi ndinoda kushandisa zvidhina zvekugadzira musha kana ino yadhi sei ino iyi ndinoda kugadzira right ndotora chidhina chechi chepamoto ndochipwanya ndogadzira tumatenisi ball 4 ndoenda ndocherera pakona kana ndakusanda payapa manje ndikacherera pakona ndoisa 1 chidhina ndotora ubva ipapo kunosvika pakona imwe ndikasvika pakona paya ndokanda futi chidhina ndotora ufu ndonosvika uku mpaka ndapedza makona ose ndapedza makona aya ndinongobuda ndoenda kuti mumba ko mukadzi anoshanda basa ripi pakugadzira mushonga wenyu mukadzi zvatinoitana manje kana inini manje ndekuti ndakuda kugadzira musha patoshandidzana kuti toshanda mukadzi nemurume inini ndinomira so ndinodai ande anobata ichi anobata ndimi mukadzi ari uku mashure kwenyu ndosara ndamubatisa kauku iye anozopinda nemunhu obuda nekuku akabuda manje inini manje ndinoti chisiya apa asiya so ndotora ndobata manje iye anosara apa ini ndoenda manje ndichiisa ufu manje ichidzara zvidhina zviya zvose kusvika zvapera zvidhina zviya kudzara todzokera saka mukadzi uyo anenge akapfeka here kana kuti anenge patenge takaita so anenge akapfeka anenge akapfeka nura hembe dzese anenge asina hembe ini ndisinawo hembe munsene mulibe kuvhala mese munenge musina kupfeka murume nemukadzi kwanditi valoyi vanoita
vanenge vakapfeka wakanaka mzukuru wazukuru avakusha vache. saka tikagadzira kudaro hapana munhu anopoya payadhi. mukaona munhu apinda nekuku auya payadhi munotomudzaura kuti pakupedza kwokuti wapedza kutaura zvari pano ngaadzokere nekupi waabva kuya, kwete kuti wapinda nekuku wobuda nekuku wavhura yadhi. varoi vanokuvinga manje paya pavaitadza kuti vakusvikire paya pa anokutimba manje anotimba iwewe ka. ini ndenge singatimbiyo because ndenge ndine support yangu ndiri kumba kwangu. iwewe ndiwo chatimbiwa ndakagadzirira. saka imini chakunenzikolo ndikakhala ndikupeza muna wanthu azinji akazi alibe kulodwa iwe. Zvakanaka mzukuru, asi ndichitarisa iwewe mumusha maunogara mune vakadzi vakawandisa. Hamuna munongono akazi azinji alibe. Vakadzi havana varume, varume vashoma shoma, asi vakadzi vakawanda havana varume. iyo mbotaura ina mama vanoziziva vakadzi ava kasheni bobuda. imwe amaziva kuti kumba kune asikana hopo kuya vanotamba kugawa. ndikafuna kula naye nzukulu mwe pang'ono, so pamwe pabvile kuipa basi nkhani yacho njabwini mwe kuti mwetu kuti ndikhale ndozitenga vegetarian. Aiwa zvakanaka, ndaida kuti nditaure naye muzukuru pazvinhu zvake izvi. Asi ini ndichiona zvinhu zvake hapana chakaipa, nekuti zvinhu zvake mushonga wake ukudzivirira iye pambo pake nemhuri dzake kuitira kuti varoi vasakwanisa kunge vachipinda mukati memusha wake. Saka vachazinja nkhala muri ati mfiti mwe mfiti palibe si akakhala bwera kumenyiwa nezvimwezvi. Nekuti hama dzake dzakawanda dzinotaura dzichiti uyu munhu muroyi, asi uyu muroyi haasi muroyi. hama dzake dzedze ndo dziri kumuka dzichiuya pamba pake dzakangosvika pamba pake ari muroyi akubva asvika urohwa nkhala zamenyiwa na mankhwala amwe ankhala kuli ati umwe mfiti ufiti palibe akudzimenyesa wokhana nkhani za mfiti zawo. Akarohwa akasvika pamba akarohwa nemushongo akutaura achiti uyu muroyi. Aiwa vazvirovesa vega nekuti ivo ndo vakashanduka. Wakaenda uri munhu zvauri masikati kudai hauna zvaunombokuita. Ndifuna unamiza lini muntu pakakhala palibe ufiti palibe fiti. Sekulu havadi kuti vanyepere munhu kana pasina uroyi hapana uroyi. Si atadzitengera mankhwala yache okha yakuti ambakonza pamwe pache nepamwe panango anthu afuna konzerwa. Nekuti akazvitsvagira mushonga kuti iye azvigadzire pamusha pake nekugadzirirawo vamwe vanhu vanenge vachida kugadzirirwa kutsigira pamusha vaya. Iyopo nkhani yafiti ulibe kuimba mwe kuti mfiti ulibe kushokana ulibe. Iwewe nawe uroyi hauna kuinzwa here kuti murume wako muroyi iwewe? Ndakainzwa sekuru kuburikidza nehama dzavo chaidzo. Ndakainzwa chokwadi vaigara vakataura nyaya idzodzo. Siya kuliralira kuziva kuti akakhala mumwe mwacho umwe mukupitika lina akakhala fika mumwe mwacho umwe akukhala feresere. Nekuti vanenge vachizviziva kuti ivo vakamuka variko kuve vachingoya mukati memusha wake uyu vakusvika vachirohwa nemushonga wachifa. Ndo pavakusakisa kuti havaroi asi vakuzvirovesa vega nemushonga. Pana dzina rinango rimbalo ati Joseph mbali. Pane zita rikubuda rikunzi Joseph. Ndiani? Mukoma. Adaferesere? Akafa. Chabwino pa adaferesere udakonza ulebe. Paakafa chii chawakaita iwewe? Ndakagadzira vakauraya vacho. Pana ngazi ndikupeza adayamba kusvipa pamwe pambani. Pane mukadzi wandakaona inini wandiri kuona paglazi akatanga kusviba. Ndiani? Namai guru mukadzi wavo wamukoma. Zvimbochitika muzukuru zvinokhala. Zvinoitika izvozvo mukugara muzukuru. Wamba unokana? Wapanza zvakanaka. Ini pano palibe zvizinji zvandingareve pana iwepo si vantu vazinji pana nango ari panjapa kufuna kupita basi. Inini handina zvakawanda zvandicataura kwauri muzukuru nekuti panze hapana vamwe vanhu vakawanda vada kuti vapinde. Nkhani ndikukuudza basi njakuti iwepo mufunikana kuti ubwerere nazvo kumweizvo. Nyaya ndikukuda kuti ndikuudze papa ndeyekuti mushonga wako hauna chakaipa. Unokwanisa kudzoka nawo kuba. Atiri pano ndenda khala ndiribe mankhwala yakupata fiti.
Denda kuza ndipasire. Zvekuti dai kuti inini handina mushonga wekuti ndinokwanisa kubata valoida inganda kudze kuti ndisire mushonga. Wamamba mwana. Wapanza zvakanaka. Sini pano mankhwala kupata fiti agirigari. Asi inini panapa mushonga wokubata valoyi ndinawo wakasiyana siyana mushonga. Ade muntu akatumizira kaphale wale kaje ningaphatira kale nzulu. Kana munhu akatumira mheni yake ukoko isati yasvika panapa ndinoibata ichiri mudenga. Ade muntu ukakhala rufiti wakwera pano unkarambo basi ulewa weka iti ndipano ndine mfiti ndipano kukotsedzera basi. Kana munhu wakagara wauya hako uri muloyi unosvika uchita utsanangudza wega kuti inini ndiri muloyi nekusunungura changu kusunungura ndipano nzukuru. Inini zvandoita muzukuru. Muntu ankhala kulewa zvakipa muntu palibe pasoekana njiru wanjiru ngwanjiru basi. Panotaurika chakanaka nechakaipa asi munhu ane chakaipa agara nechakaipa chete hapana paanozombofaita chakanaka. Wakwanza zvakanaka. Pano ndathandiza vantu vazhinji. Inini panapa ndabatsira vanhu vakawanda. Zvilonda zvizinji anangwarira kuti ndipano ndakwira nanjinda nemuthandiza chikora basi. Ndabatsira vanhu vakawandisa vane zvironda zvakakurisa vamwe vachitotaura kuti vane kenza mhuka vese vari kuuya panapa ndichivabatsira. Wamuye ndathandiza basi. Vanoshaya musha vanouya ndichivabatsira. Anyasara ndathandiza basi. Vanorwara nepfungwa ndinovabatsira zvekare. Akugwera mimba ndathandiza basi. Vanozvimba matumbu achienda uko kuita semunhu ane nhumbu asina ndinobatsira zvekare. Pano ndakhala ndathandiza vantu vazhinji ndilibe njiru namuntu. Inini ndinogara ndichibatsira vanhu vakawanda handina chakaipa nevanhu. Ati adzukuru vakakhala kwanangala mwa adachita ngati wepo alibe kudala mwa. Zvekuti vazukuru vanoshanda nesekuru vavo kwavatarisa vakangofanana newewe havana kana chavainacho havana kana upfumi asi vanoshanda nasekuru. Tangora kuti ni pano nifuna kuthandiza muntu nifuna lini kubirira muntu. Nekuda kwekuti sekuru vanoda kubatsira munhu havana basa nemari yako iwewe. Ndinakhala ndikufuna kubiri manje adzukuru enzena vadakhala dadala manje. Dai sekuru vachida mari kutaura kwese kwatiri kuita kuisisu takatopfuma isu. Panotenda mazhi wanikhala ndikukonza ini pano ndikakhala ndatalatali muntu ini pano ankhala kuchera. Pane urwere hwandinosanganidzana nahwo inini ndakagara ndichibatsira munhu padambudziko lake shuwa anoyambuka. Ati apite kwa profiti apite kuchipitali zvinkhala tumwana lini. Kana akaenda kumaprofita kana kuti aenda kuchipatara hazvikwanise kunge zvichipera. Nkhani za ufiti ndini pano ndivazimalezi. Nyaya dzeuloyi sekuru chamunorwa ndo vanokwanisa kudzipedza. Ate wepo inokwekewekepo wakhala pamwepo akakumbuka bwinobwino unziwa kuti ndipano ndimaliza bwinobwino. Zvinyabeza ngasa adabwera. Zvekuti profita ngasa adabwera. Udachita makani iwepo. Zvekuti pano uri kuchita makani tangu nanyi udabwera weka ndipano ndikukuza tibwera. Zvekuti pauri wewe Inoki papo wakagara papo pauri papo wega ukubvuma kuti sekuru chamunorwa shuwa mukuru nekuti maprofita akasvika kwauri akawanda n'anga dzakasvika kwauri iwewe dzakawandisa. Ate upesa nzikolo. Wakasununguka doro unoti sekuru chamunorwa oyi. Chii chakakupa kuti uite izvozvo? Sekuru wakapindirana ropa nini. Ate pamwe panzikolo. Zvekupesa mwemu muna rudzi resere mwemule. Ukuona mune rudzi rese umu. Ureva kuti palibe rudzi ripona ate nzungu na nzungu akakwera achifuna kukuloza mupata amenyiwa na chimwe. Zvekuti umu mune rudzi rese umu. Zvichitaura kuti hamuna munhu asimo kana mulungu muchena chaiye alimo mupi. Akauya achida kukuroyewo pauyo unomuraya. Nekuti mune rudzi rese remunhu rudzi rese pasi rine rimo mukati. Ini pano mazeva ndipachita nzikolo. Inini unoziva zvandinoita muzukuru. Ndimaliziva. Netinoliziva rinobaiswa hoverere. Ini pano ndikhala na redi walipesa. Ini ndinogara neneti. Neti handitoroona zvarakaita. Wamboriona? Zvingwera zvimarira kumwe. Zvese zvinouya zvinoperera kunoko hazviende uko kana sigere ndikuona kuti ndikhala lini. Kwakagara sekuru kwazvikwanise kuenda ate fiti pone yakakhala yakwera imalira padzulu pamwepo.
kana muloyi upi noupi akakwanisa kuti asvika porapa akwanise kuyambuka kuenda ukanoperera kuno akafika padzulu pamwe palala pazhagere mwemwe nambodi kuti tidakhala tine paye munapata pazhimwemwe anokutenga achingosvika pamusoro apapo pane vakomana varipo muzasumu achingosvika pamusoro munoona vakomana anobuda imomo vachienda nomutora kumusoro kokuya achiuyeresa mwemwe mwemwe mumanda mwemwe namuti makusenzeka iwopo mpezeka kumwe kwako wafereseri kutengewa kuipa kumanda nyamwe iwewe unofa kumusha kwako uchiendesewa kumakuwa asi pana patinotaura kuti makuwa ndiye aya ubatiwoko cho unovigiwa ini pano nichitati ndizosenzeka na fiti nzukulu inini handiite zvekutamba nemuloyi muzukuru ndiwakhala uli fiti wepo dai wagara uri muloyi wewe ndiwandipeza nepano ndimbachitererani dai wangondiona kuti ndinoita sei ndakuika nembo zinango kumatako nomatako ndaikuisa nyola dzimwe dzacho kumagalo nekumagalo ndichikuisa nyola dzekuti fiti ukhale kumadera pamwepo muloyi ukwanise kuperera ipapo ndozvandinoita inini chabwino nzukulu kakhala na mafala ya kuleva ndifuna kuti kutsudzule si vanthu azinji pamwepo akufuna kuthandizika zvakanaka muzukulu kana ungone mamwe mashoko ekuda kutaura taura hako ndoda ndibatsire vanhu vakawanda vari panze vada kubatsira vasati vataura sekuri ndira kubvunza pakumutsa vafi paipo mamusoro panyaya yengozi munhu anenge afa zvakaita sei ende vanhu vakaita sei vanenge vachida kuuya kuti timutsire mufu wedu vana vacheche here vanhu vakuru here munomutsa vanhu vakaita sei kuti vanorwisa vatinomutsa kumutsa ngozi akutangira chero ari munhu kana mucheche kana kacheche hama dzakangoti kusvikira amudhara chaivo vanoti vachembera zvose tinongofamba zvakadai ndinomutsa saka ngatiti hama yedu zvichida yangofoni kurwara asi isusu tiri kufungidzira kuti yafa ichiroyiwa kana tikaniita chikaranga chaichicho hamudi aiwa hapana chinoitika alright asi auroyiwa nevamwe vanhu anomuka kana apondwa tisikazoti akapondwa naye ukubatiwa nevamwe atorwa ndiye anoiti anoshandiwa napa okay kwete kungoti kabanga kuti mwari wamutorawo handiti hazvishande izvo okay asi abatwa nevatorwa kubatana pachedu pachivanhu kuti kabanga ava so waurayira musi unoturaya kuna baba uturaya kuna baba midzimu ya baba yaramba ndiwauraye unoenda kuvana wasvika kuvana uko manje ukauraya kamwana kaya kakagadziriwa kanokumomotera alright ngatiti pane vamwe vari kuti tine hama yedu yatiri kufungidzira kuti yakafa handiti unoziva zvinokuita kuti munhu anogona kuenda kana kuti kujoni kunoita basa oita kana makore 10 20 50 havasizoziva kuti mupenyu kana kuti akafa munokwanisa kutsvaga here kana kuti mupenyu kutsvaga handikwanisi alright asi kana akafa akaurayiwa nevamwe vanhu kana akafa akaurayiwa nevamwe vanhu muchiziva kana kuti kune guva rake riri kwakati kunenge kusina guva manje kana kusina guva pana pavakadzirira zvinoda paguva zvinoda paguva ipapo pakavika pamwepo achita bwino mzukuru yekureva ari vachadidi kukonzerwa kunkonzerwa pamanga handichise hanzi apa pamuzukuru aita akudzai chokwadi chaataura ndochokwadi kugadzira munhu apagadzirwa pasina guva kugadzirwa kwomunhu panonogadzirwa paguva pacho ipapo ndo pamunokwanisa kunogadzira handitika iwe nzukuru zvatutodakuraiwepo nakuti zvitotodakubisa wamva mutu munango wadaminya bhodha mweyo adafereseripo pano mwaikuchiro kunguwa pamuyungu mweyo anguza ati adafereseri tanebva adachita ate kufika tembo iyo mzukuru handisida kuti ndikuvanze ndoda ndikuudze chokwadi wanza munhu wakauraya wewe anonzi bhodha wewe mulidzi wepamba panapa vanokwanisa kuudze chokwadi chekuti bhodha akafa sei mulidzi wacho ndiye iwe ndiye mulidzi wepanapa anokwanisa kutsanangudzira kafiro kakazoita bhodha wamurova nechipikiro kuti akazosvika panapa akaita matriki apa dzoka mzukuru nambodi kuchita mantare vati chari chautapeza chita sununguka mzukuru taura hako sachi taura kuti zvii zvakaitika pana bhodha kuzosvika paakazofa pana maita basa asipo murume uyo akabvawo kune hama dzake haana kana kumbopuwa mushonga nasekuru avo hama dzacho dzakabudawo ndobva dzasiya dzamusungirira uyu netambo dzirumu ndobva vabuda ndobva vaenda ndobva vanogara kunze uko akauya chipenga akauya semunhu abati akazopenga
ndobva asunungura tambo dziya idzi ndobva akwira pamusoro pemarata ndobva afamba kubva kuno kuenda kunobuda kunze akuda kujamba nekuvhuranda kunze uku vanhu ndobva vawanda kuti unodona akationeka vanhu kuti bhaibai hamuchandione papi pasi ipapo hamuchandione ndakugara pano padenga pasi apa pane twanhu tuda kundivhiya kunge nguruve hamuchandione pasi ipapo ndakugara pano padenga paakazongotenda kuti auye kuno achibva adonha nerata kudonhera mumba nerata kubva padenga apa rakangotyoka rata racho ranobva adonhera pafuro achibva afira ipapo ndomafira akaita munhu wakagadzira mapanzwisisa inhayo kuda kuti munzwe zvakati mafambiro azvakazoita aiwa mafonerewo yamakaita kuti muuye kuya vanhu vanga vachipokana ndo paakati danai sekuru chamo indakatonzwa nevamwe vanhu vachiti kwai sekuru chamo ari kuuya ndikati ari kuuya kuno ati pari kuiga bhodha iyi ndo pari kuuya ende vakauya shuwa vakataurawo mashoko yavo sekuru chamo vachiudza vanhu nhoroondo yeitaura ataura apedza handiti bhodha akafa mukadzi wake ari kuno ende vanongobvira vaonana nemukadzi wacho mukadzi achisvika nemotikari apo achitenderera kuya kuno uyu bhodha akwira ari kuendawo nepakata mukadzi ndiye akatozotaurwa kuno kuti murume wako ari padenga apa ari mukadzi paakauya aitonzi uchandione futi papi pasi ipapo handiuye pasi ipapo ndaakugara kuno achidedza masoja uyaka nepfuti vanhu varuda kundiuraya kuno achidedzera padenga vanambobvira vakamhoresana nemukadzi kuti baba mwana kumurisei abai mwana murisei havana mukadzi tisati iwepo neni pano tikumane nzukuru hanzi izvozvo ndo zvakaitisa kuti iwewo nasekuru mukwanise kusangana dai vanga vasina izvozvo kutaura kuno kumusina kutosangana nasekuru ine pano ndafuna kuti tipanopezani nangudzangu adamenya umweyo hanzi inini ndakaita kuti ndikwanise kusanganidzana nemukulubi yangu namboti tiwepokawekambakhala kumenyako basi kwete kuti wewe chete ndororova sekulu agara nodonhedzera yangu basi fiti sinipanopafiti ndizvozvo sekuru vanodonhedza varoi nekuti havadi varoi ndosaka ndakasvika kuno kuti ndoda unoona sekuru ndakavakumbira ndikati sekuru ndiri kuda kusvika kwenyu kumanya namari akati muda kusvika kwangu ndikati akati endei muri vangani ndikati ndine vana ukaregana ndikati aiwa adzimai vangu avari apa kubhabhawa ndikati ndoda kusvika kwenyu saka ndabva ikoko mpaka ndauya kuno chinangwa changu changa chiri izvozvo chandataura chikuda kupa sekuru ava nekuti sekuru ava wosara usina inini zvandanga ndichida mai nachida kuti ndikavapa sekuru vagonditsigirira pamba iwo sekuru vomboshandisa kana vashandisa ini ndichiona kuti apo tenge takabatana ndenge ndichitarisa kuona kuti sekuru avari kushanda nezvei ko zviri kufamba sei sekuru ndichisvika kuno nastiro ndichasvika vatondipa kwechine gwara yekuti kuno kundangasvika kuti ndatokuziva nasekuru ikanyimbo kugozi saka pamakadzidzisa munoita zvinhu zvenyama ini ndigara gadzika pasi ufugama manja ule nkhani wabwerera pano omerera kutanga nhau yaoinga pano akamukamasiya masiya kengozi mushonga wenyu tenga vinsene kwelesa kengozi
sekuru ndakauya pano ndichiti ndikupei mhiko yangu. Saka inini ndipo pandakati ndikawapa mhiko sekuru ava vanondigadzirisira kumba kwangu kuti ndigare musha. Ndizvo zvandakavinga kuti ndiuye kuno ndizotaura nemi sekuru. Hatina kutaurirana murodhi, takataurirana kuno nyaya yemhiko. Mhiko yacho yandanga ndichida kukupai ndiyo iyi. Ikazoro. Ngwazira tanzania nasekuru. Inibana nimachitati nimantanzikuru. Tambiza unasekuru. Inibana mbatizanzikuru. Inibana ndikhali na ntima ndikhali mfumu. Hanzi nino ndiziva muzukuru pandenge ndichine moyo ndanga ndiri mupfumi. Mambo. Wangu ngwino ndikhali mfumu inibana. Hai ndiri mambo inini wanyazo zaire muzukuru. Ndiri kuno. So tsopanopa ndadzaferesere lero ndini pomwe mfumu wanangu anyabezi. Hazi ndakazova asi pachino ndamambo wedzimwe ng'anga. Ngwino. Wayesonza zvakanaka. Ndiri kunzwa sekuru. Sini pano nibatandizo jadi. Nokuti inini ndinobatsira zvechokwadi. Pamwepa wagweresa manangu palibe ngamankhale pamwe. Aisho waudza umwe hapana kapa. Nyandora rikoni. Anyandora. Si nyandora ndomboteketezera linoyo. Anyandora kayo. Na mnangu alipepere nzukuru. Ndinangu alifuna kuerera nati. Ai bana mwe mpepa mzukuru mona dzokera nawe iri. Mpepa? Ulu. Bana manangu mankhala nzukuru. Nyandora mnangu alifuna. Ai bana mwe mshoka nyandora mnangu. Alipo beki. Si pasene ndukhala nduzipeza nzukuru. Ai zvese ndikuzviziva mzukuru. Mbabwele. Ai ngauye. Palibe nechibozi chakubwerera nacho kumweyo. Hanzi hapana chimwe chete chawaya nacho kumba iyo. Chakubwerera nacho pomwe kumweyo. Hanzi hapana chauchadzoka nacho futi kumba. Mankhwala wakakhala wabwera naye popano nirekera lini mankhwala. Mushonga kana wauya nawo panapa ndiulegerere mushonga wako watosala panapa mushonga. Siwepo wachita bwino wabwera na mankhwala kuti ndipasire basi. Tambidze. Waita zvakanaka wauya nemushonga kuti undisire mushonga. Yopo nzukuru pandafungura pamwepa mukuchoka murulika mwe mukushoka mwe muchana chikuchitika. Iyo nzukuru inini pandavhulapo mukubuda moto chii chikuitika uko. Ameno ka. Ndingazviziva. Yopo ukakhala kufungura pamwepa manja akambachitata namwe. Iwo wagawa chivhulapo pako nongedzera pa chii chinoitika maoko ako. Pakuvhula kwangu mai ndovhula ndakadai. Handivhule ndakanongedzera. Wakanongedzera chii chinoitika. Unobatiwa nezvimwe zvakaita chiveveso zvigunwe zvichidhonza chenge chisingadi kuti uratidze mukati zvigunwe zvako. Ndadzimba zvimwezvo. Ndazvinzwa izvozvo mzukuru. Panango umafuna kuti ubwerere naye kumweyelewa. Pamukuda kuti udzoke nawo mushonga wako kumba mzukuru. Aiwa inini sematauriro yanga waita iyo kuti inini mushonga uwu handichatora ndoda kushandidzana newe kuti uende uchirapa vanhu ndipo kuyambusa. Saka ndanga ndati nawe zvimwezvo nzukuru. Kwete izvozvo mzukuru. Ima nzukuru. Mira mzukuru. Iwepo wabwera kuzandipasira nandima wensenone. Iwo wayazondipa nemoyo wese kana kuti sezvandakaita. Leva nzukuru nambotola zvinhu zvinji. Taura mzukuru. Wafuna kuti funa kubwerera nazvo mwe. Nanongochizvida udzoke nazvo kumba ako. Ndikati kuna sekuru ndikasvika ndinotaurana nawo kuti ini chinhu chandakatenga. Pandakatenga imiwo kana mukandipawo mukamari kakuti tinotaurirana ndizvozvo. Ndozvandanga ndakamira nazvo. Ukafuna kuti iwepo ubwere upasire kubere. Ungochida kuti wewe utengesere sekuru kuno. Mwanangu mankhwala rwa. Nekuti ndakatenga. Kwelesa mwanangu mankhwala. Mushonga uri. Mwe muna chani munu. Mwe mune chimo mvula na. Umo mune mafuta. Bvisa itone zvinhu zvirimo. Mune chimo kamuta. Maona mafuta. Mafuta ichi chikudona. Aya mafuta iyaya yenzungu. Ndiyamiswa. Yakakola so. Yanokora nekugara kwanenge achita. Tione. Basa rao ndiri iwe. Aya.
ndakayaudziwa kuti kwanzi pandakapiwa icho ndakayaudziwa kuti kana uchida mushonga wemari ati mukati muna kubiri kana saka pane peni iye yekudhara ikabola pakati nemasendi 2 saka pamwedzi poga poga unenge uchifamba une sendi ukapera mwedzi icho chirikuratidza kuti unadzi mwedzi uri kugara uya wapera. Saka iwe manje unotora mari yaukanda umotora upinza chiguno umu woita so ukatarisa kunogara mwedzi musoro unoti ngwi. Saka ndakagara zvakanyanyisa ndichiita izvozvo ndakaona kuti hazvisi papana chiri kundiyamura ndobva ndangovhara nekuti pane zvimwe zvinhu zvinozopedzisira wakupenga. Saka masendi aitone yachirimo kana kuti yakatopera arimo anenge akanamatira akanamata ndizvo zvesekuru. akanamatira pasi Ai zvakanaka muzukuru. chakwena Ai zvakanaka. sotse panopa nzukuru Ati apari chino muzukuru. mwana anadzina ngati lako yopo ndondofuna kuti ndikonze upeta kambasire yopo. Hanzi mwana lestasera rako iwewe ndoda kuti ndigadzire wenda unomupa. siyopo paudatenga udaziva linoti iwepo unzafuningana ndozosiyira mwana wako. Andiopa wakatora andiopa here kuti unopa tozosiyira mwana wako. vana vangu vari kuramba zvose havari paizvo ndezvenyu zvachikare izvi tinoita zvedu. so panopa akuchita makani iwepo wakakhala waferesere bzinzopasira vanhu. hanzi apa pavari kuita nharo iwo kafa zvichapiwa ani. Kana ini ndafa vakatotaura kuti tiri kuriwo kurongedzerai mbokisi imomo ndiyo mwatinonopinza mbokisi imomo tokukandai nezvinhu zvenyu tozvisa mbokisi imomo nekuti hakuna akabvuma kuti timuudze kuti mashandisiro ndeyaya. chakwena nzukuru Ai zvakanaka muzukuru. kudziva nkhale ndikufuna nevanhu Auzanyaya ndikudai nini? ndikufuna kukonzera iwepo kuti patsogoropa bzizalekera kudzakupandukira iwepo. Ada kugadzira iwewe kuti pamberi apa hazvifaniri kuti zvozokupandukira. iwepo ufuna kuchita mantha ufuna kuchita zvinhu zvekuthamanga. Hanzi iwewe uda kutya ukuita kuti zvinhu zvokumhanya-mhanya. Panangu iwepo kumbuka kuti ndipano ndofuna mankhwala yako yani pano ndofuna ndini mankhwala yako yani. Hanzi iwewe pamwe uri kufunga kuti pamwe ndikuda mushonga wako ini hazikuda mushonga wako. sikuyamba nekuyamba iwepo waleva kuti tii undabweredza kubatsirani. Hanzi iwewe pausvika kutanga wati sekuru ini ndayazokupai. ini pano ndiribe kungoza ndipano ndinaleti. Hanzi sekuru havana kukuudza here kuti inini ndine network net. ndine neti andinobata nalo vakandiudza imwe ndibaba nebapato. handinoriona neti racho. Hanzi neti racho uliona ndipapa ndipanobata zvese. ndaiona chintu chingapeti pamwepo. Hanzi hapana chinhu chinodarika apa. kweza iwepo mtima wako iwepo kuminya maningi kuti ni pano mankhwala yangu ni pano yakutengewa namboti zvimwe. Hanzi ndiri kuona iwewe hana yako kurose moyo kukurova zvakanyanya kuti mushonga wangu kutorwa. Hanzi nasekuru aiwa handizvoba. aiwa ini pano ndikutenga mankhwala yako iwepo. hanzi inini handingade kuti ndikutorere mushonga wako seni iwe. pano ndakoza kuyamba nekuyamba kuti mankhwala yako njabwino yalibekipa fiti nzito yeka hanzi nekuti inini ndakuudza kudhara kuti mushonga wako hauna chakaipa hausiwo uroyi asi mushonga wako ndokuchengetedza pamba pako iwewe. ndizvozvo zvimwe zviri ndondoreva. ndizvozvo handizvo ndataura. so panopa ufuna kuti zvikhale zvakumaramara palino ndoda kuti zvigare zvapera ndi ndikukonzere pakhale palibe mhiko yakuti namboto dzapita mazi nacho chimwechi. ndikugadzirire mushonga wokuti hapasisina mhiko yekuti uchazoudziwa kuti usapinde nacho mumvura chinhu ichi. zvizvozvo zvimwezvo ndizvozvo aiwa ndizvo asekuru. ndikukonzere kuerera nazvo. ndikugadzirira udzoke nazvo. ikhanyimbo ipozi iwepo imba ikhanyimbo ipozi mwewe. hanzi imba ichimbo chamunofarira.
Tikudaire. Ndikunzere mankhwala ndipana ndikunze mankhwala yokuchika nyimbo. Tishaurire mankhwala Vaimbire chimbo 1 sekulu vacho vagadzirira nshonga wawo. Mimi munongoimba chero. Inini ndakagara singazwe kuimba. Gwede mba muno vana vangu we muchapera mose. Gwede mba muno vana vangu we munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu munopera kufa. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we muchapera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera kufa. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera kufa. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera mose. Aya uwe gwede mba muno vana vangu we munopera kumedwa na nyimbo. Ika pansi unyamule nyandolo wako basi mankhwala yamwe yawe yasiye basi lomwe. Hanzi gadzika pasi utole mushonga wako nyandolo. Wakausimudza papo umwe unosara wese usiya pasi papo. Chose mankhwala yako nayo ngati. Alibvisa mushonga wawo nawo mukati umu. Sikufuna lino utsigisa kuti zvimwe zvizarekera kupandukira. Handinoda kutsigisiwa kuti zvinhu zvako zvisazopanduka kumberi handi. Chabona ndolo. Zvimwe zvikoresera pa zvose. Ndikubasira zvinangu. Izvozvo dzosera pawazvitora. Ndikubasira zvinangu. Chita zvishongo changu tengo zapeti. Tenga muzi kwazi vamwe. Atora mudzi umwe chete apa. Tora mudzi 1 paneta. Wakufuna wewe. Waukuda iwewe. Ndike ngatemo. Zvakupatira mbobzirebe. Hanzi zvakubatawo kana kuti hazvina. Pane chandinoshanda Manje mako munechana. kutoniwedzera. Manje mako munechana. Mako mune chi? Mune Net. Ndizvo zvandokuti yakupatira mboirebe. Neti yakubata kana kuti haina. yandibata pakuti ndibate apa ndabatirira ka. Zvakwenenze kuri basi. Rambo basi kuti bese pana chintu pa. Hanzi zvakanaka muzukuru ndikungotaura kuti uone kuti pane chinhu kana kuti hapana. Mukafa mudara munosira adzimai venyu kavana. Chakwena tsopano. Zvakanaka vazukuru. Tsopanopa tsidzukani nekuthandizani mankhwala yankhwala lebwino. Hanzi pane zvinosunungukai ndakubatsirai mushonga wenyu aiwa wakachena unakuipa. Tinotenda sekuru maita basi. Ate vanotsanangu akakhala kwera ankalafuna zvimwedzo nangweresa basi kumwe. Hanzi kana mwana vakauya pana vanhu vachida izvozvo sekuru vanotumira ikoko. Sini pano ndibachita zvimwedzo. Kuti sekuru havaite izvozvi. Ini pano mkhana ndibachita ndikapata ufiti ndimafuna lino ndipe ufiti ndimafuna kuchosa ufiti khale muntu ambamberana nanzachi. Hanzi nokuti ini ndakabata muroyi handidi kuti ndiuraye muroyi ndiye ndichida kutomuchenesa nomutemanyora wochena zvake kuti awiranire vamwe vake. Anangwa For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.